Chibate kurulo. Ah, zibegirana sikatodi. Ndifuna nyinda akajikiswa nini manje? Kuchikiswa ikonotena. Chonje moshange chikwambo kudai kuti zvakapfeke izvi. Iwo wakapfeke. Kusada kukura ni unga chidocha mabaseri. Mabaseri mapa ndikuti haiwa. Kiti. Handsome. Wapanepi na iwe. High school. How are you? Triple. You're just so handsome. What's my name, baby? Iwe. I don't know gym ere ndikona. I'm no balance isa. I'm balance. Iwe. Unani zvewe? Ndakazovhura company inonzi Donuts International. Donuts. Ndikuita board drilling, solar installation. But zamari chacho kuda bo shama. Kuda but I pauza pamari. Munita can I pay in installments? I'll do anything for you, my I will go. Number authorize me number. Number ekonchinazo. Ndikati manyire client yangu. Bye my darling. I will take it. Siku za upinde wewe. Kana yataura ndoipa murume wangu wanoura. Iwe sungyakwimba here iwe murodi nayo. Saka mundidi ndingozvimbira ndapota newe. Hayi wacho auziva masunze kuchejere kuita. Ndapota newe. Indaba kanise zvisina mfuro. Mugare. Imumu. Ndakutara pepe ndichikutoa ndazi. Mazuva basa richintinetsa paya. Ushanda kati ngapi? Basi imumu. Yepane. Jesus! Batani wakati wana. Take money. Morisa no kuchanya bado nawo ngarume mrodi ndo ngichi zvifezvo zvizvo ngochama ndipa uru wangu yembani andizo jira uzvingo ipa baba ngore sana chiri kumoza muchisimudzana ngore aiwa ipa baba ndo problem yake baba chiko zvauke vambiri vangu zvako basa rega ko kamboya yembani chiko chikukunesa protect yembani basa rega